Zita rangu ndinonzi Gibson Maponda. Ndinowanikwa munzvimbo yeHarare, Budiriro 5 Caps. Ndinoitawo basa rangu randinoshanda rekutengesa masimende, ndinogadzira nekufita maglasses nekudriva chitruck ndichiita kutambisa vanhu, ndiita sei ndiita sei. Tipo pakurangarira zuva redu ratakawana rusununguko mukati menyika ino, tichitenda newe vakuru vatinawo mukati menyika ino, tovatenda nekuti vakatirwira, vakatimiririra kuti tive patiri pano nhasi. Tinokuona panguva ino, takuwanawo nguva yekuti tionewo panguva yekushanda, tichitengesawo masimende, tichigadzirawo, tichiitawo zvimaglasses, tichiita sei tichibatsirikanawo kuona kurarama. Tingokumbirawo iyo nguva vakuru vangu vachitipa mukana tirambe tichiita zvatiri kuita izvi, tichipawo tumasoftware, tumasoft loans ichoto tikwanise kubatsirikana mukati mebhizinesi tinoda kunorarama. Ngokuti panguva yatabvayo kare tasinganyanyi kuwaniswa mukana yekuti tinyanye kuwana rusununguko kuti patatiri kumusha kuti tichiindawo chikoro, tingoziva kuti kuendwa navanhu vachikuru, saka toti vechiduku panguva yamunozwa chinzi kune kuendwa kumaindependence, vanhu kuya muriko muchidini, muchinofarawo panguva ino yatiri. Tirambe tichirangarira, tichikoshesa zuva iri sevakomana vechidoko. Vechidoko mese, ndinokukumbirai kuti wane mukana kusangana nevakuru venyu, mumbovabvunza nezvezuva iri re18 April, kuti izuva rakamira sei, izuva rakatikoshera sei. Seniwo kuti ndasingatoziviwo, asi ndakazonisa kubvunzisawo mamiriro akaita ezuva iri reindependence, ndikazoudzwa kunzi aiwa, kuti uwe pauri ipapo nhasi, pakairwa inonzi hondo kusvikira tazouhina mugore ra1980, 18 April. Ndo pandakazoziva chokwadi kuza kuti, ah, saka shoko zuva iri rakandikoshera nekuti ino takakundikana, kana kuti dei nyika yakakundikana, dei nhasi no ndisiri pano, kana dei ndisingatofambi, dei ndisingatorarami munyika ino inosununguko kudai. Tinofara baba zvisingaite zvoti sununguko munyika, hatakwanisa kuitawo zvinhu zvedu zvatinokwanisa kuitawo zvemaoko, basa emaoko aya. Ndo zvinhu zvatiri kufarira kuti zororo redu risi taisa kuti vapfana vedu vamazuva ano ava, ngatishandei nemaoko akomana, tingoitawo zvinhu zvokwanisa kuita se kungobatawo maoko, washanda wadini, kune kubira vanhu chaizvo. Vanhu kwatisingadi kuti vanhu vaite vapi, but taisa kuti vapfana vedu vechidiki, ngatishandei nemaoko akomana, tishande tiende kumberi, nokuti nezvemabasa ari kunetsa ka, hapana munhu wauchaona.